Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Zvichiteera kushayika kwemwanasikana Ruth Hwara, nyika yese yeZimbabwe yakachema pamwe chete nemhuri yekwaHwara nekuda kwekuti Ruth akazivikanwa mushure mekunge arwara nechirwere cheitsvo kana kuti makidneys. Ruth mwana akashayikirwa nababa vake aine makore 3, akadzidza chikoro kuprimary kwaRuzani, akazoenda kuGutu Mission uko kwaakaita chikoro chake chesekondari kusvika paA level, akazoenda kuUniversity of Zimbabwe uko kwaainzi akanga achiita marketing. Mushure mekunge agraduata, Ruth anoonekwa achitosekerera, akapfeka gauni rake rekugraduata, asi pasina nguva akazenge ava murwere wokuti kunyangwe nehama dzake dzatenda. Mushure mekunge vanhu vaziva urwere hwaRuth, ruzhinji rweZimbabwe rwakabatirana pamwe chete, pakaitwa GoFundMe iyo yakanga ichibetsera kurapisa Ruth. Ruth akanga achida kidney transplant asi hazvina kuzofamba sekudaro, sekuru vake vachitaura vane shungu, vatenda ruzhinji rweZimbabwe nerubatsiro rwavakavapa. Ruth anga ari mwana watati naye watakagara naye kusvikawo kwaHwara. Vanga vari vakwasha vangu, savanga vari vakwasha vangu, baba vake vakazoshayikwa vaine 2 to 3 years. Akaenda kuchikoro achidzidza achigara nambuya vake. Saka paaigara nambuya vake ndovaiona zvese zvaiitika pana Ruth. Kuzobvawo ipapo paanga kuprimary yake akadzidza ari musha kwaRuzani, akabva kwaRuzani akazouya akanodzidza ari kwaGutu Mission, ndoku akaita sekondari yake neA level yake ari ikoko. Akazobva akauya paUniversity akadzidza ari ipapo, asi mwana aiteerera. Zvisinei zvinouyawo mwana akatanga kurwara. Kurwara kwakaita asikaonzwisisika. Saka hazvipo ini zvinondiremera kuti kana ndinotenda hangu mhuri yeZimbabwe pane zvayakatiitira ichibatsira mwana uyu. Saka ndinotenda nemazvese kusvika pakurwara kwake taingobatirana pamwe chete. Vanhu zvavanga kubatsirwa zvinoita ndinokwanisawo ndichiita zvendisingakwanisa kuchiita. Kusvika atisiya wozokana nezuro mavhu 10. Zvinova ndiwo zvandinazvo, handina hangu akawanda. Tinotenda. Musoro shoko ripo 1 Peter chapter 2 verse 11 and 12. Musoro shoko ripo unotiwa mufambiro wavaKristu pakati pavahedhen. Vadikanwa, ndinokumbira zvikuru kwamuri zvamuri vatorwa navaeni kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa nomweya. Mufambiro wenyu uve wakanaka pakati pavahedhen, kuti pavanokupomerai vachiti munoita zvakaipa, varumbidze Mwari nezuva rokushanyira. Kana vachiona mabasa enyu akanaka, Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake masikati ano muzita raJesu. Amen. Pane mashoko mashoma andinongoda kushanda nawo kubva mundima yataverenga. Peter ari kutaura navaKristu venguva yaanonyorera tsamba, achivaudza kuti imimi zvamuri vatorwa navaeni. Ndo mashoko andinoda kungoshanda nawo okuti tiri vatorwa nechii? Navaeni. Kana munhu ari mutorwa, tinonyatsa kuziva mararamiro omutorwa munzvimbo yaari mutorwa. Kana munhu ari mweni, tinonzwisisa pamusoro poupenyu hwemweni munzvimbo yaakashanya. Zvoreva kuti kana munhu ari mutorwa, ari mweni, nzvimbo yaari yaakauya haisiri yake. Anorarama muupenyu ari munzvimbo iyoyo, but achiziva kuti panofanirwa kudzokerwa kwandakabva. Saka panguva yaakashanya anofanira kuita zvaakashanyira. Ndava nokuti nguva yokushanya ine period yayo yatinoti uyu mweni. Zvoreva kuti kana nguva yekuva mweni yapera, munhu anofanirwa kudzokera. Pane zvinhu zvatinoitira munhu akashanya somweni nemhaka yekuti kuti mweni wakauya pamasoro edu. Muchaona kuti munhu kana akashanya, chero nezvekudya zvepamba ipapo zvinotombochinja.
nokuti pakati pedu pane mweni. Kana taingodya nomurivo tinomboita nenyama nokuti pane mweni. Kana taigara tichirwa nokupopotedzana, zvinhu izvozvo zvinotombomira tomboita sekuti tinodanana, tinogarisana zvakanaka nemhaka yekuti pakati pedu pane mweni. But mweni iyi anoramba aripo hweni, hune period yaunofanira kuita uchipera. Kurati pane nguva munhu yaanofanira kuchita achirangira kuti tine kwatakabva todzokera kwedu. Saka mumazuva akashanya, kana wakashanya uina mashoko anofanira kuzotura, unofanira kuatura muperiod yawakashanya. Kana uine basa raunofanira kuita, unofanira kuriita panguva yawakashanya. Vakaenda kuna John vanozviziva kuti ikoko vatorwa pane zvinhu zvausingagoni kuita, pane zvinhu zvaunogona kuita. Chinokulimita inyaya yekuti uri mutorwa. Unozongova nefreedom wadzokera kwenyu kuZimbabwe. Saka pano Peter ari kuti kuvanhu vari pakunyorera vaKristu vari kurarama mumatambudziko enguva yavo, oti muri vatorwa navaeni. Kureva kuti vanhu ava vanofanira kunzwisisa kuti munguva yavakashanya panyika, vachirwadzwa namatambudziko epanyika, nemiedzo yepanyika, nezvikoshero zvapanyika, ngavangonzwisisa kuti zviripo hazvo, but hatirambi tiri pano nokuti takashanya, tichadzokera. Saka izvozvo zvinofanira kuvasimbisa munguva yekurwadziwa kwavo, nekuti vakashanya vanodzokera. Saka zvoreva kuti nyange nesuwo vadikaro takagara kudai, pano hapasi popamba pedu, pano hapasi popamba panzvimbo pedu. Takashanya kune kwatakabva, zvatakashanya kune kwatinofanira kudzokera. But nyaya yekuti pamazuva amakashanya muri kurarama sei, pamazuva amuri mweni muri kuita sei. Panguva yatakashanya vanhu vanorarama sezvinonzi vakasvika panzvimbo yavo. Vanhu vanorarama sekunonzi vari kwavo, vachikanganwa kuti tiri vaeni panyika ino. Saka Ruth uyu anga ari mweni, anga akashanya panyika yanhasi. Ruth anga ari mweni, anga akashanya pakati pedu. Saka zvaanga akashanya, wakashandisa mukana wemazuva anga akashanda kuita zvaifanira kuita. Wakagona kutiziva hama neshamwari, takagona kushumira naye kuReformed Church in Zimbabwe, takagona kuva naye muzvinhu zvakawanda. Mazuva aakashandisa ari mweni. Saka panguva ino tinoti aiwa mweni wadzokera. Tinofanira kuvonga Mwari kuti takamutenderwa kuva naye panguva yanga akashanya pakati pedu, akatenderwa kuita basa panguva yanga akashanya pakati pedu. Mufaro wedu zvakare ndokuti panodzokera mweni, munoziva kune vaenzi vanoti kana kudzokera munofara imuti zvatibva munhu wavo chitishungurudza, zvatibva anga chinetsa, munoshawa kugare pamazuva anga akashanya. Kuita mweni kuti pano tinodzokera zvokwadi munochema muchirwadzwa nokuparadzana naye, nokuti memuchirangira kuti panguva yanga akashanya tanga tine zvakanaka. Saka nyange neniwo ndakamira Reformed Church in Zimbabwe kuwadzana congregation and the entire Reformed, tinorwadziwa kuti Ruth anga ari pakati pedu, mweni anga akashanya watakabata naye zvakanaka. Tinorwadziwa nemweniyo kuti oenda mweni anga akashanya pakati pedu. Nesuwo tinogamuchira kuti Ruth wakava pakati pedu semhuri, akava pakati pedu nyange mucommunity, tikamuziva munhu anga akashanya, mweni wadzokera kwaakanga abva. Sezvazvinongoita muupenyu hwedu kuti kashanya munhu kanotadza kurarama zvakanaka kwatakashanya. Isusu vanamai vaingokutadza neziso pamazuva wakashanya, kanoita musika uripo ziso raingokudza tichanoonana tadzokera. Saka zvibvunze newe kuti pamazuva ano wakashanya uri kurarama sei, nokuti tine kwatichadzokera, kwatichandobvunzwa pamusoro pemazuva atakashanya. Mwari ngavatinyaradze semhuri mukurwadziwa nemukutambudzika kwedu. Mwari vatinyaradze kuti muenzi anga akashanya anofanira kudzokera muzita raJesu. Amen. Regai tinamate. Baba vedu, Mwari wamasimba ose, muzita raJesu tinokutendai Mwari pakwamazuva namakore amakatendera kuti muenzi uyu anonzi Ruth Wara ashanye panyika ino. Mwari tikamuona tinonamata Mwari wedu namabasa ose amakatendera kuti aite pamazuva okushanya kwake. Mbazvamangana Mwari kuti adzoke, isu vasara tinotambudzika nokushushikana. Tinoshuva kwazvo Mwari wedu kuti murape mwoyo yedu. Imi Mwari muri pakati pedu, mutinyaradze. Zvose zvaitwa imi Mwari mugokudzwa kubva zvino kusvika nokusingaperi-peri muzita raJesu. Amen.